ita pasi be kwenda kaparadze. Maskere. Maskera sei. Maskera. Kumba futi. Kumba unotsvaga manyika. Gura ndakakudziti manyika hako. Bamni handisi kuona kuti mutaura chokwadi. Kwenini ndingakunyipire chiko neyameguru? Bamni magara mongotange musingandifarire bamni. Neyameguru. Makona kusakufarire kwangu nhasi nini? Bamni musadaro bamni damangonitaura kuti manyika ari kupi ndingomuonawo right. Nini manyika ndozomboza tari kupi meguru? Denda iziva denda itokudzayo nenomo yangu kutorwadzawo futi kuone zvinotenderera so. Denda itoziva kwari denda itokudzayo kuti manyika ari kupi. But still kana ndakagara muno macho ndingaidzero ndiri munhu. Pagomba manje gomba ndorandorova. Bamunosunungura kuti patina. Usifana kuchizva mapfuwa ndikumba. Vana kungoonera amba zvinonyanzvi ndoziva apana kungoona vipanze pacho kubuda zvinonyanzvi. Ati ndiuyo usiku unoka pamwe ndingamuwanewo sezvo ndakuona yangu makagara kwamebhirido. Ndichifura hangu nerodi. Manje ndimatoona kuti haako futi. Haako chokwadi. Manyika ndisitomboziva ari kupi shuwa megu. Bamini musadaro. Handisitomboziva ini. Bamini musadaro. Serious? Denda iziva denda ikudza meguru neno handizvo hazvisitoninakidzao kuone muchitenderera futi. Ndatopinda babenyu ndakatsvaga ndakadi. Mapinda mumba? Ndamutsvaga ndamushaya. Ndakadedzera ndakati akambwa voice yangu manyika ndozoti anotaura nini. Imimi haako kakumba kwangu mazvona. Ndamushaya. Matopinda makatarisa hako. Ndamushaya ndapererwa bamini. Aiwa haako manyika. Yangu ikurovera. Pamwe kutorirewo zvimwe meguru. Denda iziva denda akudzai shuwa. Handi matopinda mumba pamushaya ka? Ndamushaya. Haako ka? Haako. Alright. Haako. Vazvitinya. Wakaipa. But handifunga wawanda chete. But mukomana mudiwa anoita mukadzi wake kuti awande aripo ibaba. Mawana. Kandicheke kuti arimwe. Nguva manyika. Manyika uyu. Ngoma. Hawadiko mafana. Aiwa bo, musati masvika padeni. Koyo wazonditiza seko ndandasara ndakakumirira kakubasa. Ndazene ndonopiwa mari yangu namumuziwe pazasi apo pandakachera gomba retoilet pipa. Kuzodarika nokobhirida akusei futi kubasa uko. Vangobhirida vatongobudawo iwo uchitongobudawo ndavandati arega ndisare ndikata se ndakagarira mufana wangu ari kuita se achadzoka nepanapa but yeyi. Ndatoona kuti hauna kudzoka ndatirega ndinanganisa. Ndangoti pamwe mukomana unongobaya padeni but nai ndada kutomhanya manje chitichi. Ndinokiruna chi? Toma. Amegura munosangana nawo ere? Ndinawo ndasangana. Munosangana nawo? Handinawo. Ndatoti ndisvika pazasi apo ndotosangana nawo kwachibva futi padeni kutsvagai futi. Ameguruka. Vakundikunda manje. Saka zvorati dena ndiripo padeni devatokuona meni chigutse. Saka pandakutotenda kabhiridha ka ndiye akatondita kuti izvezvi. Aiwa padeni padotomufanira kugara mimi muri ready kuti chi? Akana kutogara musipo tochingoswira tiri. Manje unonoziva futi kubasa kwacho docheka futi ndozvinoziva. Kubasa avazosviki. Dai ndochika kuti pamwe wakuona eka. Ndoziva kuti kubasa avasviki. Kubasa avasviki. Yaiwa sadza ndapiwa namebhirida. Ndatonzi ndigeza, ndotogeza. Kandikuona totoluka nice. Indatofunga kuti pamwe waenda kukabhebhi kako kawoitaura kaika. Handinakumboenda ini. Apa wakufanira kugadziriswa rodhi yakanaka. Ndete kutenderera njira kupinda apa ere. Mufanira kupinda naapa ndi. Aiwa. Aiyo. Make sense jejato wavo ndasi maneta saka mukomplaina. Aiwa masenza na. Malodhi rana achita dhaga nhasi. Timbogare zvido apa. Titombozorora ndizvo. Zvino manje havazodzoki futi remeguru wako. Aiwa vatobelieve kuti mimi kuno kwamuko. Vatozvi ndatoudza ndati maona kuti havako zvanzi havako. Zvanzi aiwa bo. Saka kwamebhiridi wapiwa sadzaniko. Kakari kapoko. Kozvamebhiridi nozotongotomboita mari chinatsi ndinogeza but iwe ndanyazogara seko nemukadzi wake. Ndaro yakatodyiswa manje kana wazogara ndozvo zvanasina kubva ndakakuudza inini. Ndaigara ndakamuona akabatwa kola kune mukadzi wake zvototi amahwani ipo pai. Ndatosvika pepe ndikatoti manje ndakuenda mukuwo masadza chichiyo zvanzaiyo.
Mie ndokupakurira sadza. Kuti alright. Ndakunzi mvura itoti pamoto yendenyi apana mabhanana odya sina kugeza. Wanga usati wamboiti wakaunikako. Ndasati ndatozvitangoka ipapa pai nimwe adaunyengerawo sadza ndaitozonungodzoti ndisvike ndikubikira futi kuno. Tobvunza inini kai. Ai makatombozvitwawo. Ndatoneta kugeziswa kwamai Birido. Ungosvika chete ukangowa mhoresa chete kana vanga vachitobika ukagara ipapo. Ukangowaudza ndakuenda chete. Vakutokutaurira zvokuti muende musina kutogeza inenge tori mhosva kutoti wasvikire pamba pawo. Asi imi mukoma imi mukuti hana urora mukadzi mombe warerewe asi mombe rimukadzi wakutaura usataurisika vanhu unonzwa kuti anouya because izvezvi aiwa vanenge varara nguva dzaienda but aiwa mombe ka ndazviona inini matongero amwe acho anoita asi right mombe chepo chepo amire mfesi uyu Hamir. Anorohwa zvekuti pepe pamazuva epepeika anga atouya futi kubasa kuzvadzikwa mari yechingu ndoda muriwo ipapo zvazvitaura mumba kwacho ndatoti kone panapa ondizonge vana vadiki kutizonge mudara yebwawo ndo zvaanotogara achitoitwa ipopa. Kunyara baba munda kunyara baba kunyara baba munda Hosana Hosana kunyara baba kunyara baba Hosana Shiko mazimai Shikai Shiko Koma kadiko Tiripo makadii Tiripo Varise kupamba Apa pari right apa Handitika Varise vana Vana vari right zvava chokwadi Haiwa tinotenda Madzimai ndandauya uka Muri vekupi kwenu ndiri madzibaba pamusoro apo manapo musati mambowanzwa panozi pamutandiri apo ndakangovanzwa kwesitombo zvidedzana madzibaba isu chaivo madzibaba saka mukubva nekupi ndiri kutobva nemukati ndada kumbotsvagwa kafanira vaya vane mukomo wekunamira pabhara Alright ana bamnini avo bamniniwo vaya mufatsvaga pakudiko vakati vangoende vaone ndakambovaona kumashure kwavanezva vada kubatsirwa nazvo mukutovabatsira zvenyu ndatombozamawo kuvabatsirawo pane zvanoda kuvabatsira nazvo saka munozvigona madzimai rega ndikudze chokwadi nawe kungorowawo mari ndakatomborwa kamukati 20 maenda poroka ndina kana pekutangira izvezvi saka mukundodzotwa mari yacho munodya nani unotipawo here aiwa tichita dhirire kuti ndakati kata 30 ukakateni motorawo chinararire hatiri zvekuzovharirana pasi handingokuvharirai pa ndikatoendera kuseni kuna izvezvi kusati kwadoka ndatovasvikira pepa pavo ndobva ndavari waka 30 ndopfuura pano pandichikupai Svikai mai masofa ndiwaya aripo kudhaya tine masofa edu nemasofa edu kai kumakadiko pano tiri nani seko kumba kuri nani varisei vamwe aiwa mwari nani naiyo yadai kunaya kai iyi ndowe makomba manje handi munosindiseka ndikatanga panja ndinozotanga kudya izvozvo saka hanzi panorima vamwe newerimawo chokwadi sazokukonorai mapudzi totokanda izvezvi tambuti vanonyima ona ipwa dzakazara munda chokwadi tinoda vanonyima saka munhu ingomhanya panomhanya vanhu papotaura zvenyu chokwadi zvinospetera zvacho tinoitenga vanganigorei zvinoita vanodzoka ka asi hamusati mawawana kukwabamnini bamnini ndakaenda ifunesikati saka bamnini vari kuti bamnini vachina havatauri nyika zvinoenda kuti rafu kwanzi ameno totoshaya kuzoti chii ndakatozoti paye pamakandudza paenda pandaenda kanga ndatongoenda ka kana vashaya ndobva ndatakemboenda kwasabhuku ndimbonozwa kuti zvakamira sei andasvikayo sabhuku vasipo kuna amai vavo ndobva watondipawo same advice yamakandipa musure akati gemboenda uri usiku chaiwo kunokatoedza kudaro kunosvika hapana kana munhu bamnini vacho manyika wacho handakumuona ndakutobva paye ndikusangana nabamnini zvikanzi mimi muchandibhuwa manje makana pamusvika yomba kwangu takati bamnini ndikuona hapana pamuchasiya mai aiwa vada kuti muite zvekutaimira vane zvavari kuziva handiti aiwa inini bamniniasha ndova ndiri kutotsoma asi ngavasadaro nimwewakaumangwani bamnini ndakagara navo ko munhu anozombozviakabva kumusha vachiuya kunoko handiti ndandingori navo mufunge ndichivabikira ndichivawachira zvese ndavadaro chokwadi kana varivo ngavasandidaro chokwadi aiwa muchazoona kokupedzesera ndivo mimi kwandiri mamuchidei ndakati munyasondiudza kuti amai guru vacho vakamira sei mukomana wepabhara akamira sei nemunina wacho information chete yekuti ndakangotaita zvandida kuita minutes dzandida kuita 2 minutes vanobva ngoti pakamarikedu tobva tarwa mari kwakunaya kawo
Amudiombewe. Makandinima mari. Ndinokunyima Noishisa nyaya kwa sababu kuni kwa chifi amusi kundiziva. Aiwa. Asi mwana chindiziva uno wangu handiti. Uno wangu ndinoziva. Hata singandiziva munharaunda ino. Ehe. Bamnini vaivayeka vekundamira pabhara vanotongwa nemukadzi wavo. Mukadzi wacho ari kupa izvi. Mukadzi wacho ariko kumba kwake uku. Ko iye mukomana kunamira pabhara. Musazotaura imi. Handitaure kandokwandira toenda kusenseni kumuka izvizvi. Muningina wacho ndiye kuye bamnini vaya muri kuti makashanda navo vaya. Nokune munhu kupi wekunamira pabhara. Ari kumba kwacho musazotaura imi. Aiwa handitaure. Ari kumba kwacho ikoko ndokwaari. Aiwa amadzimai mune matogoro saka ndokuda mai guru vacho vaivai kuti vakanyasomira sei vanoita nezvei kuti kana ndakutaura navo veninika ndinoona matauriro andini ndichiita ndichivavhengedza mane zvavanoita here vevai hapana storiwapfambi zvayo iye haipfambi yagara ipfambi totozombomutaurira kuti vanopinda mubhawa kwamai guru vako chichi kuti zvityise saka munotomboprofita kaimbicha vakutopinda mazuva ano ndimuri kuona manje ndivo chete vanavo nokuti dai vasina ka havaimbovanza hasha ende vaikuti maigura tibatsira nekutsvaka chokwadi saka vachiti kana vasiri kuti ngatibatsirafura zvikadzira kutoenda kunokudzana amai zvino mame vacho munoziva kuti neni hamunyatsokuenderana havangondifarirakuziva chokwadi handiti chokwadi vari kuchiziva handiti iwe ramba wakatsikira mugudzi mavo vane zvavari kuziva vari kuziva kwavanopa handisi kunyambozva kuti vari kushandira kupi zvokuti ndinogona kutaimirawo kuti pavanopedza kumazuva doka kanguva dzaingopedza manyika kanadziziva unoferefeta handiti unoferefeta dainda vabata kuti vakushandira papi ndovatawa kumbotera kana kutsvaga munhu waunonyatsowirirana naye anokudza aiwa varunetsera kuti vanoita navo vapawana vacho vanenge vachingonditaura aiwa kutaura hakuna basa ko munhu haufezve haufe nokutaiwe wanyatsoongorora unoti vari kufamba sei handiti vane chavari kuziva ndozvandiri kuonei handiti makandiudza izvozvo handiti mweya wenyu wakangokudza izvozvo gogosa bhukuku vakadaro futi ndandavaona ku vakatondidaro ine vakanditi yazvo kuti havakatanga zvava vachida kumbonditi kuziva nyaya vakazonditi asi mwanangu ita soso nokuti ivo havaimbopora vachizoti munhu ari kurambira ari pabhara kuda kuti haasi kukwanisa kudya haasi kugeza vari kuti akurarama nei handiti aiwa vane zvavari kuziva handiti uchazondiudza mangwana ona laini racho ninaro rakazara vakutopinda mubhawa vakutoita zvekufadaya vachinwa doro vachitoya vakadhakwa asi pari zvino mukadzi wacho uye ari kutsvaga murume wake asi kuziva kuti murume wake ari kupi saka imimi zvomoita ka titangai kuenda kuna nabamnini vaivai ndokwandina kutanga kutonanga izvi zvamanje imi munotaura kuti mukadzi wenyu akatomboya kumba akadhakwa baba imi hamuzvizive here muchiudza baba wekunamira pabhara vai imimi ndozvamuchasvika nazvo kupi vanobva vabata chokwadi kuti imi muri kuita sei muri kuziva zvamuri kutaura nene kuna mai vaivai munovaudza chokwadi kuti murume wavari kwabamnini handitika bhozi takati 30 kunava ndoti 30 kunoku nika huku munotokwana kubreira izvi zvamanje mutondipa bhozi ndichanorova 30 kawo ndoenda kwari kuna mai vaivai ndinoti 30 kana kuti mufanira ndotanga ndamuti yana mai guru vako mai vaye futi mubva mavati imini munhu wamaifambidzana naye akafa ainzi madzibaba Kizito chikomba chako chakafa kamai vavai muri kuzviziva tichinjiri manje ka ndati muri kuzviziva here kuti akatirwa nechikomba ndozvandikukudzai zvese izvozvo ndichabvudhura munotakura zvese zvandikukutipira izvo kuita zvokutamba imene muchingodya nekuseri kwangu kachete asi teni kwandiri vane zvavari kuziva chandingoda ndichingomunoto mupenyu chete nokuti hauzoziva asi nangu manyikana munhu angatakure munhu iye angabe munhu oba munhu nebhara watozoti abawo bhara omubachira naye kupi aitei naye kupi nekuti dai akanzi akafa chedenda kazvo hama yake ndoiri kuziva hama yake iri kuziva uchazondiudza mangwana handiti ndomaonera angu kana hana yangu yakutongondiudza izvozvo bose vantu vakasiyana vongondiudza nyaya wani aiwa vanaye vari kuziva pavarende mupenyu zvinoita zvakamange musuya wamatondudzo endakatombosarowo ndakabika sadza ndakadya ndakati aiwa ukakanserwa nevamwe ka unobatsirika handiti asi ukatandamba kuudzwa aiwa zvinokuomera asi zvandiri kuudza ndizvo bamnini vari kuziva handiti bamnini vari kuziva kune hama yavo
zvinokuomera iwe usina kana hama padhuze kudai usina kana nokutaura zvinonetsa utongonzwa zvekutaura nevamwe woita chokwadi aiwa zvinoita mwanangu handiti ai ndakumbodzokerai makudzokera kodenda risati rakubudera aiwa ririmo ako ringashaika ai ndongova yari muri uri kunetsa ka ndozoya ndichikuona kana usina nzungu ndozokupa makapu mairi mungatoita basa ndiwanawo pekutangira ndiwanawo ndopota ndichiuya ndichidongorera aiwa horaiti twaita basa horaiti tiona madzimai ndoda kuti munzwe nyaya panapa vapana ava ndakambwarwa 20 saka apa ndakwati 30 kana nehuku pamusoro kana kahuku kechibhoyi inimi ipapo inenge yatowandisawo mune makuti onoka na 50 ndozoenda kuna mai ndokuti inzwa ini nandindi kukupa information makati 30 uku kwese kunofanira kubuda ku10 uku 10 ndobata 20 yangu uku huku dzese dzangu dzese futi kainini ndiri kutaura pandinobatwa imi baba mune muripo here kwanobatwa nini wandikupa here kwati aiwa imi magara ndobasa renyu rekuba zvaro ina ndibeka saka ndoita serega ndiende kunoona vakufana aiwa amuende katisatataurana nawe aiwa nawe mari ndainzwa bozi ndakavarwa 30 izvezvi ndakavarwa 30 kuseni kuno ndopfuura ndichikusira 10 mfana ndichamutenda notsvaga amai guru wako uya navo ndovarwa imwe 30 ndodzoka ndokupa imwe 10 aiwa musaswera mutuma unotsvaga amai guru ini endai mega muprofita anofembera kuti ndangouya ndinokudirecta ipamba pavo ndidirect ndozvandanishiya ana bamuninava towirirana nawo zvisingaite vanotodya pamba pangu inini saka pamuchashandirana ndotozviza kuti vachandiudza kuti mapuhwa mari mwana muchindipa 10 yangu 10 chete amai manyika vanonzi mai manyika ivo bai akanamira pabhara anonzi manyika ndinowirirana navo futi makashandirana ndichavabvunza kuti mapuhwa futi mari ikoko mapapa mari inini vanhu manje makavabvunza avanyumwe bcause chiri kungodiwa kuti bhara ribve mumaoko mani nemukomana ndicho chete chiri kungodiwa aiwa nyaya ndainzwa saka imuchindidirecta aikwamai manyika tanga imaenda kuna nabamnini kwavari ndokwandokudirectai aiwazve vatoshandira padhuze apa vatoripo vese nayewi munotaura kuti ndakarara hope dzangu dzatondiudza kuti mukomana webhara ari kushanda papi panapa bozi pekutanga mufana ndakamutidzoka after 3 days saka ndauta dzakwana mai ndabhuroka ndakabva ndakadya kese ka20 kacho iye asati auya saka aiwa kachiprofita chekungwara chandiri kukutipira ini aiwa isina nangai kubasa kuna murume wangu uko ndokwandira kuenda ikoko munotomuwana ariko manyika mazano ndokwakuswera ari asi munoti ninichi denga ndora nditi kudii ndaunofamba unoona vana ani mukonoti kutoshanda tese izvezvi aiwa zvabuko takawina zviso zvamafunga ani tindachifunga takawina izvo madzimai amakaita saizvozvo aiwa tinowirirana mari ndoida mari ndoida zvamune muchibvunza kuno ndechingopfuura pano muchinditipira ndakutofamba tichitozvitsvaga asi zita rangu ikoko handitesei aiwa zita renyari kude kana aya maipita handidi kurinzwa ndazvinzwa rega nditoenda ikoko kubasa pandi kudzoka ndodzoka nepano musarege zvinotodzoka nepano maita basa rega nditomhanya kunze kuchiri kuseri ndiri kunyara baba munda weideni mumunda ndiri kunyara baba zisingadendi batimanaki inzomanaki arigodzinzara ngaskade kwandoenda ndichi